ndakavadiwa vatariri kutisarudza kuti tigone tichibata nyaya idzodzi dzinobata upenyu hwenyu nenzira dzakasiyana-siyana. Panapa nhasi tanga tiri kutarisa nyaya iri kunetsa vakawanda vakatiridzira nekutinyorera yemarriages bill. Raakuita seraakududunira zvakanaka. Ndiri kumboya kwauri Danai. Ndiri kuona kuti iniwo semunhu ndakuona kunge izvozvi mukugadzira mukudini zvaakuita sezvopa vanhu pfungwa dzakashata. Ko kana vachida kuchengetedza vaye vaimborasikirwa nepfuma vanenge vaita mapoto, kana kuti vanenge vagara nevanhu vavatorera zvinhu kana vadini, ko vaakupireiko pfungwa muvanhu vari muwanano kuti iyemi vaviri muri muwanano, mukadzi anogona kuitawo chake chikomba, baba vanogonawo kuita izvi? Hazvikonzerese here izvozvi? Nekuti ndo zviri kutaurwa nemutemo uyu, marriages bill iyo isati yasainwa iwe. Ndiri kuona seinini pane zvakawanda zvinozobuda zvinenge zvisina kunyatsokunaka, especially kana kunyanya-nyanya takatarisa vanhukadzi. Asi vanhu imimi sevagari vemuZimbabwe munokwanisa kuenda kumapublic hearing panenge pachidedzerwa munharaunda yenyu kuti vanhu veparamende vari kuuya vachida kuvhunza kuti mune mafungiro akaita sei maererano nenyaya yemitemo yewanano yatida kugadzira. Motanga kutaura imimi zvichemo zvenyu nemaonero enyu. Inini mafungiro angu ndeyekuti zvakanaka kuti vanhu vapihwe protection kana kuti vachengetedzwe kana vasarudza ivo kuti vari kuda kuchaya mapoto. Asi kuti ngatisawedzerei vanhu vanenge vasarudza kuve muwanano kuti vabatsirwewo nenyaya yevanhu sevanhu vari kuchaya mapoto. Hazvizobudisa chiremerera chiya chinonzi chiripo kana munhu abvisirwa pfuma. Vasingade hazvina kuipa. Garai muchiita zvamunenge muchiita muchiziva kuti mutemo unokubatsirai kana mukazoda kurambana. Asi vanenge vari muwanano ngavaremekedze wanano yavo vachiziva kuti kana ini ndati kusvika ndafa ndinenge ndine mukadzi mumwe ndine murume mumwe, zvongogara zvakadaro. Kana imimi musingade kuenda kumapublic hearing kana kuenda kunomirawo panenge pachairwa neparamendi, mumagrupu enyu tinoziva kuti paFacebook mune magrupu emadzimai, pane magrupu ebhora, pane chii. Nyorai mafungiro enyu, maverenga bill iroro, moendesa mafungiro enyu kuparamendi, voverengawo mafungiro enyu. Saka kana mukatadza kuenda, chamunokwanisa kuita kunyora, kwete kunyunyuta makagara kumba, nekuti mukanyunyuta makagara kumba munozongomuka wave mutemo unenge uchitotarisirawo upenyu hwenyu. Mashoko akanaka etsanangudzo. Hapana chakanaka sekuverenga, hapana chakanaka sekupangwa mazano. Ipo pano tiri kutopakurira vamwe wanga usingazvizivi. Fambiranai nenguva, zivai zviri kuitika munyika yenyu, zivai zviri kuitika muparamende yenyu, zivai zviri kuitika mumutemo, nekuti zvinozokubatai makavarairwa musiri kuzviziva. Ndo nyaya iri kuno mumarriages bill iyoyo. Saka inyaya yako, inyaya yangu. Kana uri muwanano, ziva kuti une vanaka, ziva kuti une hamaka, ziva kuti uri munhu weZimbabweka. Mukaita mhirizhonga nekuti vanhu vari kutemana hazvibude, mukashaya rufaro muwanano hazvibude. Vanhu vechitendero ngavachengete mhiko, nekuti pa 5.11 pane mhiko. Hatidi kuti vanhu vagofunga kuti mhiko dzinotorwa sekutamba, kuti ndichazenge newe ndinewe mukunaka mukukutu kouya mutemo wosunungura izvozvo kuti chienda zvenyu munoita mapoto. Imbotipawo tinzwe kuda. Ndinotenda. Kana takatarisa mutemo watati nawo uyu we511, murume akabuda akanoita zvemagirlfriends panze pane mhosva inonzi bigamy. Saka mhosva iyi ichaendepi kana iye akubvumidzwa zvakare kuita zvemasmall house? Tinotoona kuti mitemo iyi inenge yaakupesana, yaakutorwisana pachezvayo, because yanga yagara iri mhosva inotoendesa kujeri kuti murume ari mu511 ange achiita zvepabonde neumwe mukadzi asiri naye muwanano. Ndizvozvo mashoko akanaka etsanangudzo kuti kana ndosaka tamboramba tichingotaura nyaya yejuzi rikududunuka riyega kuti panapa tiri kuti izvi zvakasungwa neutare hazvibvisike. Panapa taakunza mumwe mutemo wokuti aiwa sasanai. Panapa taakuti hatidi nyika ine utachiwana, zvikuru sei pazvirwere zvepabonde hatitomboda. Ngatitaurei nemhuri dzedu, ngatidzidzise vanhu ngavashandise dziviriro. Asi zvakare isusu taakunza mutemo yekuti munogona kuita
zvaunoda, unogona kuitawo chikomba chako, unogonawo kuita small house yako, unogonawo kudii zvichingoenda nokuenda. Saka mashoko amungadi kukanda kumusha, amungade kuti vanhu vazive pamusoro pemarriages bill ndeyekuti kudii danai. Vangazive sei kuironda, vangazive sei kuitedza, nekuti ndoziva kuti zvataikurukura kudai soka vazhinji vanoda kuziva nezvazvo. Vangaironde sei? Kuronda kutevedzera closely, ndikataura chirungu kuti unzwe. Chandinoda kuti vanhu vazive ndechekuti hausati wave mutemo. Saka nyaya iri kutaurwa mudzimba nemunharaunda yekuti mutemo wachinja, hausati wachinja. Izvozvi zvichine mitemo yakatosiyana-siyana inenge ichiendana newanano dzakasiyana-siyana. Asi ngatirambei tichiteedzera zvese zvichataurwa neparamende yedu kuti bill razobuda. Izvozvi harisati raburitswa mugovernment gazette, zvichitoreva kuti havasati vapedza kurinyora. Bill iri riri kufanira kutaurawo nyaya yekuti utachiwana, kupa munhu utachiwana haisisiri mhosva. Ndozvakataurwa. Saka kana isusu tichiti ndo bill riripo, hazvinyatsoenderani nezvakataurwa nani. Saka zvatinoda ndezvekuti rambai muchiteedzera zviri kutaurwa neparamende maringe nenyaya yebill iri. Mobva mazoenda kumadistrict enyu panenge pachiitwa mapublic hearing, mojoinawo motaura mafungiro enyu. Kana musingakwanisi kutaura, nyorai, nokuti ndo zvamunokwanisa kuita. Hamukwanisi imimi kupinda muparliament monogadzirisa bill monyora muchiti imimi pakanganiswa. Chamunokwanisa kushandisa mazwi enyu nerunyoro rwenyu, munoenda naro kuparliament. Kuti zvoni munonosiya mafungiro enyu kuparliament, nekuti pavanozoita madebates avanoita muparliament paipai, vanoshandisawo zvamunenge manyora kuita kuti munhu anenge achifunga kuti zvinoita anoshandisawo mafungiro evanhu vanoti zvinoita, munhu anoti hazviite anoshandisawo mafungiro ekuti anenge achinzi hazviite. Ndizvozvo mashoko akanaka etsanangudzo, mashoko auda kukanda kumusha. Kuda tine saga redu remahapuru rakanaka kwazvo, kasi mune hapuru rimwe chete rakashata. Hatingazorasi saki rese remahapuru nekuti mune hapuru rimwe chete rakashata. Pachange pachiuya maparliamentary portfolio committee achitaura nezvebill iri kunharaunda dzedu dzatinogara, ngatitorei izvo zvataona zvatataura pano zvinova zvakanaka. Asi izvo zviri kuda kuputsanisa michato yanga yagara iripo, tongogara tataura kuti izvi tadii tazvibvisa kuti isaga redu remahapuru ringoramba rakanaka mushai rimwe chete rakaora. Ndo mashoko akanaka ari kutaurwa makukutu kuti aiwa, kunyange akave madomasi tikaisa muchitswanda, mukaisa rimwe chete domasi rakaora rinoodza mamwe ese. Saka isusu ndo zvatinofanira kuti tiite nemutemo. Ngatidzidzei mutemo, kungogumbuka tiri kumba, kungotsamwa tichingotsondorana tichidhonzana. Tinodanana semhuri yeZimbabwe, tiri vana vemunhu mumwe chete. Kana tichiita mutemo iyi, ngatizivei kuti hatisi kuita mutemo yekuzvinatsa isu nekuti tiri muzvinhu zvacho izvozvo. Asi kana tichiisa mutemo, ngatizivei kuti tiri kuisa mutemo yedu, mutemo yevana vedu, mutemo yevazukuru vedu, mitemo yevazukurubvi enyika yatisingazombofa takauona. Iwewe munomirira vanhukadzi, ndinoziva kuti munomirira vanhukadzi, kana paine kakukweshana, kana paine kakudini, zvino kana zvichinge zvadai vari vanhukadzi, munoisa chikero chenyu papi? Nekuti ngatimboti, nekuti izvo zvinokuuya kwazvakaita kwatiri isusu kuti tizokoka magweta edu. Vanhukadzi vamwe vanga vachiti michato yedu yakududunurwa, 5.11 haisina simba. Asiwo vamwe vanhukadzi vanga vakati hekani waro, mapoto edu aya atanga tichitambura nawo azotinakira. Kana muchizvisa pachikero, imi mungade kuti zvifambiswe sei pfungwa dzenyu? Nokuti kana nditaurawo nemi, ndinoda furiwo zvakare pfungwa dzenyu. Ini ndinofunga kuti kana vanhu vakauya vachida rubatsiro kubva kwatiri, tinonyanyokurudzira kuti vanhu vasashandise mhirizhonga kugadzirisa nyaya. Vanhu vanofanira kushandisa kutaurirana. Kana vaona kuti kutaurirana hakusi kushanda, vanhu vanoenda kunomhangara kumapurisa.
nekuti mutemo uyu hauna kutaura kuti crime yebigamy hapasisina, zvichireva kuti kana murume wakaenda kunorora mumwe mukadzi aine mumwe mukadzi ichiri mhosva, zvinoda kuti unokwanisa kuenda kumatare. Kana ukaona kuti uri kukanganisirwa upenyu hwako nekuti munhu uyu ari kuuya achikanganisa maitiro amunoita zvinhu mumba, unokwanisa futi kuenda kukoti unopiwa protection order. Saka isusu tinoda kuti vanhu vashandise magwaro emutemo kugadzirisa nyaya yavo kana mashoko aramba, kwete kushandisa mhirizhonga. Ndizvozvo mashoko makukuti ndoziva kuti chiringazuva chedu chokwikwidzana nesu muchidimbu. Ndachida kungoti undipindure noti wambotaura kuti hatisati izvi zviri kungotaurika izvi hausati waamutemo, asi ndinoda kuti utsananguririka vanhu kuti kana tichiti bill vanhu havasi kungorotaka zviri papi muchidimbu. Kana tichiti marriages bill zvapa zviriko, pane zvinyorwa zviripo, handiti ndozvandida kuti ungotsanangura chete izvozvo muchidimbu. Alright. Saka cabinet inotanga yanyora maprinciples ekuti izvi ndo zvatiri kutarisa izvi, kuti kana tichida kuburitsa mutemo ndo zvatiri kutarisa izvi. Zvobva zvaenda kunonyorwa neMinistry of Legal and Parliamentary Affairs, vonyatso kunyora through office yaAttorney General, vachinyora kuti mutemo wedu unofanira kuita sei. Ndo vanonyora zvese zvatataura izvozvo zvakatonyorwa neministry iyoyo, zvozopinzwa muparamende. Zvabuda muparamende zvozoburitswa mupepa rinonzi Government Gazette, ndo patinoziva kuti yave bill. And then kana zvazopedza kudhibeitwa vagadzirisa vaona kuti vari kuwirirana nezvese zvakanyorwa, munhu wese ari muparamende avhota aona kuti zvese zvakanyorwa zvaiita, ndo painozochinjwa kuitwa mutemo. Saka izvozvi tichiri mukufamba, and kwatirika hatisati tatosvika nekuti hatisati tatoburitswa muGovernment Gazette, tinofanira kumirira kuti riburitswe. Ndizvozvo mashoko akanaka, ndinokutendai. Chokwadi munongoziva kuti kana taita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMai Chisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Nguva inobva yaita kunge nguva diki diki, asi regai nitore mukana uno wokutenda magweta edu anga achitibatsira kuti tifambe nenyaya yemarriages bill. Ndinoda kutenda Kuda, ndinoda kukutenda Danai nokuuya pano, ndinoda kukutendai nenguva iyi. Ndoziva kuti nguva haifushwe. Imi vadiwa vatariri, ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera panguva imwe chete yesvondo rinouya. Ndini wenyu Dr. MAI Chisamba.